tikavati vasiye madrugs vanoita sei? Hatiti vanhu vasiye madrugs tisina solution. Alright, what is a drug? Dombo is a drug. Alright, tati vasiye dombo vanogeza nei? Because tavati vasiye dombo vorega kugeza here, vokwesha nembama. What are we saying to these youths? Vakasiya dombo vokwesha nembama here. That is my question to all of the youths out there. Vogeza nembama here. Kotauro tadi dai tisina vati vasiye dombo. It's better to vasiye tauro pane dombo, because dombo ndo rinoita kuti munhu akweshe. But anokwesha nei makamutisiya dombo? Because dombo